Wantawanda anozvimbisa magafa, wantawanda aimira nachibaba. Pari kubvira guys. Calaz has released a diss track which is directed to Winky D, Silent Killer na Daddy Hope. Ma1 aya. Hanzi ndini ndinozvimbisa magafa. Yo, muri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokuunzirai malatest ese ari kupisa mumastreets epasocial media. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe mobva malaika nekushayawo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. So one bangwela Calaz aita kuti vanhu vamuke vane ukasha pasocial media. Shuwa kudhisa gafa. Mukomana akutsvaka kupera manje uyu. Ma1 aya. What's your take on his diss track rinonzi Mambo ndi Mambo? Unfortunately, due to YouTube policy, hatikwanise kuriridza pano, tingarohwe necopyright. Calaz ashauda vanhu ndati. So in his lyrics aimba kuti kuswera kundishora chero zvandisati ndaimba vanoti zvobohwa ana Daddy Hope machembera makanonoka zvemangoma havandikunde zvisiri zvepolitics hanzi ndine edzi haasi maacids vanoshuvira bangwela rufu masatanists. Wantawanda anozvimbisa magafa, wantawanda aimira nachibaba. Hei, apa pachohwa vanhu apa. Yei, magafa abva avava wena vachibvunza kuti saka wauri kuti masatanists ndiani? Ko wauri kuti haakunde dai dzisiri politics ndiani? Because iwe wakagwadama ukati mbuya vako vaive vezanu PF uchida mota kuna Wicknell. Iwewe unoimbira zanu takakubvunza here? Wakapera kare iwe, rest in peace. Ma-ARV anokupengesa ndosaka wakarambwa. Yo, aya mapesenari. Mumasendline umu muri kubvira guys. Munaiona sei iye diss track yareleaswa na Calaz iri directed kuna gafa yobva yarova kuna Silent Killer yobva yarova zvakare kuna Daddy Hope. Zvisinei mune dzimwe nhau, mukadzi uya wekumbonyadziswa achinyimwa mari kuairport na Wicknell paakanyimwa mari paya paipiwa vamwe vashandi, then obva azopiwa $5,000 yekukompensata. Nasi apiwa zvakare Toyota Aqua na Wicknell. Ndinoti makorokoto ndozodzokai ratinongotaura zuva nezuva. Muri yeZimbabwe ngatisanganei mucomment section.